chakaitika ndeyekuti mbuya vedu vakashayika 2021 vakafa necovid-19. Vafa 2021 muna August. Vanhu vachingoti bvei parufu, Muroora akatanga kuti ndanonga zvinhu zvakasara panhamo. Vanhu vachibva kuti unganonga zvinhu zvingazadza 50 kg. Vakasara panhamo vakati hapana zvinhu zvakambosara panapa zvakawanda kudai. Zvichibva zvadarika izvozvo, mwana wake nhamba 3 mukomana achibva kwaMutare muna December gore rapera akabva aita tsaona, akasangana neaccident. Saka paaccident ipopo pakafa vanhu 3. Iye akakuwara zvakaipisisa. Akuwara kudaro akaendeswa kuGeneral Hospital achibva arapwa, asi miri yake yakaramba ichirwadza. Achibva uya achibva aendeswa kwaMurambinda. Aenda kwaMurambinda akanorapwa futi zvakare. Achibva abvako achibva adzokera kumba, urwere hwakaramba huchingokwira. Dhokita wekwaMurambinda akasvika pakuti hapana chandisiri kuchaona chiri kurwadza nyama yake, because nyama yake yaaraiti, ngatingokupa mapiritsi ekunyaradza marwadzo. Saka ndopakazonzi nevanhu, ngatimbofamba tinzwe kuti chii chanetsa pamukomana uyu. Ndopakuchingoti vachisvika pamweya, mbuya vakabva vabuda kune munhu uya ainamatira uya achibva ati ndoda zvinhu zvangu. Mai vako vaindibira zvinhu zvangu, newewe wacho waindibira zvinhu zvangu. Saka ndoda zvinhu zvangu zvamaitora. Ndopakuchitanga kuchirondedzerwa kunzi makatora zvakati, mabhodho, hembe, mbeu, mhunga, nzungu nemagumbezi. Saka vadaro paya ndopakabva pabvuma mai vacho. Vabvuma mai vacho ndopakanzi tochironga zuva rekuenda kupi? KwaKandenga. Uyu mukomana pakatendwa nyaya iyi, nekuti bacho vanonzi vakanzi chibvisai matatenda ndaa. Mari yekuti ndabvuma mhosva akabva wabvisa mari ya, ndopakabva paita mukomana zvakanaka, because mukomana anga asingachatooni, akasvinura kudai asi anga asingaoni. Saka izvezvi nyaya yava pakuti vanhu vamirira hanzvadzi dzamai ino, vana muridzi wemukadzi aiba nehanzvadzi dzake vakaenda kumusha kwamai vavo kwaKandenga kwaChifinyashanu. Vachibva vanotaura nyaya iyi, vataura nyaya iyi vakaripiswa maringe nechimiro chemafiro angaita mbuya, pane pfuma dzanga dzisinopera kubviswa. Vachibva vati chidaidzai hama dzamai ino dziuye tosangana nadzo kupi? Papfumbidza, because Pfumbidza ndisabhuku Pfumbidza. Saka vanoda kusangana pamba pavo. Sabhuku Pfumbidza anga akarora mwana waChifinyashanu. Saka nyaya dzacho dzamirirwa kunzi vana tezvara vekumuroora vauye kwaPfumbidza vosangana nevekwana sekuru kwaKandenga votaura nezvenyaya iyi vari panhu pamwe. Saka izvozvi mbuya vari kupfuka mukati memusha, vamira nekuti Muroora akabvisa mari yekuti ndabvuma kuti ndaibira vamwene. Ndo mamiriro aita nyaya icho izvozvi. Kare zvekuti mukomana waye akaita accident achibva amboenda kuchipatara kuhospital kwaMutare, aenda kuhospital achibva atorapwa achibva aita right, asvika kumba achibva atanga kurwadzirwa futi nemusoro, achibva wamboenda kwaMurambinda, waenda kwaMurambinda achibva atorwa scan zvikanzi hapana chakatsemuka musoro memwana wenyu uyu, hapana chakatsemuka, asi kuti musoro mumwana wenyu muri kuita kunga mune bhodhoro, hatizivi hameno, asi but musoro mumwana wenyu uri right. Saka vazofamba kuzviprofita ndopakataurwa kunzi zvinhu zvamakatora ndozviri kukonzeresa, mukabhadhara zvinhu izvizvo zvese zvinobva zvapera. Saka ezvinezvi mwana wacho anoita kunga seasingaoni, seasingaiti sei, haunyatsi kunzwisisa. Saka tatichiti nemarwadzisiro avakaita gogo, tachida kuti zvibude Zimbabwe yese inzwe, kana ivo pavanovhurawo mafoni kana vana vavo vanzwe, just because mai vavo vangu ari munhu anga asingadi vamwene, vachitukana navamwene, vachivaimbira vamwene, vachivabira chero chekudya chaicho vaigara makii ari pahomwe, vakangosiya makii vachigeza anonga achitora shuga achiita sei, vana vavo vanga vasingazivi kuti vanonzi gogo, vaivabata rafu. Saka izvinezvi vana vavo kuti pane aroora chaiye, munhu angoroora mukadzi woenda, munhu aroora mukadzi woenda, munhu aroora mukadzi woenda. Saka haumbonyatsi kuona situation yacho yekuti pane chinhu chesvinhu chiri kuitika pamba ipapo. Saka toda kuti mutibatsirewo zvizare nyika yese. Isusu tichangopota tichikupewo maupdate kuti vazoendesa here mombe vana mhama. Saka vakuenda ikoko kumusha kwagogo zvarini,
pavanonga vakuenda kumusha kwagogo ipapo ndopetora tichida kuti musvike panzvimbo. Haiwa, tatenda maita basa nekupindura. Tinotenda mukoma Silvester, tinotenda nekuti gamuchira kwamaita ndozvakanaka izvozvo. Tinokutendai, Mwari arambe achienderesa basa renyu mberi. Nyaya yanetsa kuMuroora inyaya yekuti pamba hapachagariki zvakanaka. Matambudziko ari kuramba achingopindana pindana. Aimboiya nemwana musikana wake aingoita seanorota zvisinganzwisiki kuti zvakamira sei. Mwana iyeye akatora nguva yakareba, ndopavakambotibuditsei zvinhu zvambuya. Vakambozvibuditsa vachibva vati vabva vaenda kunotsveta kwambuya vakasara vachinzi ndo mai vatakupai ava. Mai vai vakati ndigashiri zvino dzoka nazvo kumba kwako, ndotanga ndaenda koudza vanhu kwani kwakandenga vachiti ndanonga zvinhu parwanzi. Saka semunhu haazobuditsi zvinhu zvakazvizere kuvanhu kuti zvizvaari kunyatsa kuona chaizvo semunhu anenge achingosvitsa-svitsawo. Inyaya yekuti vanga vaine zvavanga vakutoona kuti vazobudisa zvinhu zvemunhu wakafa zvavanga vakamboba achiri mupenyu. Inyaya yekuti pane zvavanga vakutosangana nazvo. Mukomana uyu akazoita accident ndo akazoti chokwadi chibude pachena. Vaimbofamba vachimbovharidzira mhepo iyi vari vega, vachionekwa vachienda kunodira mvura panzira dzinopesana vakapfeka zvichena nevana vavo. Saka izvozvi chekuchahwanda hapasisina nekuti zvazobata mwana pachena. Izvezvi mwana akungorwara, kurwara kwacho hakupori, kunonzi nenyaya yekuti makabira mbuya zvinhu zvavo. Saka dambudziko ritoripo izvezvi nekuti akazotobvuma nekuda kwekuti mwana atambudzika kwakuzoti azvishuwa ndini ndaibira vamweni zvinhu zvavo. Ndisaziva kuda paTV hakudi maCV. Sly Media TV yandispota ndiri mustriti ndazoona ndapa news ndakawandirwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira angu dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya maghetto youth, kuchinja life ya maghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.